reupenyu topatinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori topa kumatendo kuva yarashumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri onekwa mabesa pakare marema tora kazwai muri Zimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba tiri munzvimbo yemarondera ndokumusha kwangu kaiko kuno kwandiri asi handidi kukuudzai madetails epandinobva chaipo asi iko kuno ndokune dzenzare kwedu kusangana kwatiri kuita tadanwa papurazi rinonzi kwabhinya matambudziko akawandisa dai vari chera vari kutaura vari kuti kanengi kakulu amen pane matambudziko akawanda kurwara kufiwa zvisiri kunzwisisika kuti zviri kubva nekupi zviri kuenda nekupi saka nhasi uno tiri kukupai chikamu chekutanga chechirongwa apo tinoona musha uchicheneswa tinoda kuti tione kuti zvii zviri kuitika kune vayo vanoti vana sekuru vanouya nenyoka dzavo kana nyoka dziripo ndofunga mota yangu yakazara isusu taonawo seDrewmas media uyezve tinoziva kuti sekuru ivava vane nhoroondo yekubatsira nhasi uno tina sekuru ZHIZHA pachinguva chino takuvapa mukana tione zviri kuitika muzvionere muzvinzwire nedzenyu nzeve senguva dzese tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas media. Drewmas media taking you to another level. Regai nguva ino ndipe zvakare chihera mukana vasangane nemi muri yeZimbabwe. leZimbabwe ngiyalibingelela ngethemba phela selimzwile uAndrew khulumthi namhla singaphi abangangaziyo mina ngichiyera abangaziyo ngiyalibingelela njalo sesihlangene futhi kolunye udaba lolu silenzela lapha kuthiwa kobhinya eplazini lapha esibizwe njengeDrewmas media kwathi sidingeleni phela abantu abakwanisa ukuthi benjani bekwanisa ukuthi besincede sesihluphekile kulabantu abafayo kulabantu abagulayo into ezingazisisekiyo so sibe lokhulu uZHIZHA ngoyozathi ukubancedisa sizathi ukunika isikhathi ukuthi enzeni ebancedise sibone ukuthi into okukhona abantu abaningi bathi ukuthi hayi laba babele nyoka babuya lana kodwa liyakwazi ukuthi emsami ngale kokwagcine evumile la namhlanje lapha esikhona kobhinya sifuna umuntu ezivumele okungokwakhe so ngalesi sikhathi sithi ukhulu kayenzako adume ngakho kayenze akulandileyo kayenze awakuthunywayo. Don't forget to subscribe to Drewmas media. Drewmas media taking you to another level.
chidaiso yanakakudza kurombo chidaiso yanakakudza kurara nemwana yanakakudza kurara nemwana kanza meno ameno ameno ikoko ameno ameno watanga takamira vai vasvika vasvika vachitanga basa ravo vachisangana navo muchirongwa ndofunga motanga kuzisana navo yangu auko manja vakasimbairi wana baba Papinya. Nofana nekupinda mudhuri wenye papinya. Asamunizivi. Vamwe kuti ndani rasta. Kuti kundoona kuno kana kundoona pazvivhiti. Airipo. Wechidiki vari kubata-batawo. Wakabata kare vari kubatawo zvechidiki handizvo asi zvine madzidzo nematambudziko kuti zvipere zvinopera sei vamwe vaizama kumaprofita vazama kumachechi asi chabuda hapana vamwe vabereki vavo vakabata-bata zvikuru vamwe vari kushaya dzimba hapana chiri kubuda ukabata makwati ako ingawo mari mumba igari nekuda kwemadzidzo nematambudziko aripo zvino kana vakuru venzvimbo vatendera vakuru vepurazi vatendera vese matendera kuti zviitwe zvinodii ukaudzwa zvawakaita yange ukaramba asi zvinotorwa nekuti mbavha ikanzi vaba inoramba anopinda mukota achichanzi ndiri kunzi ndakaba akazorwadziwa ndepoziti ashuva ndakaba haadi kukasika kutaura waporwadza panodzinga ndokuti abvume kuti ndakadi sei mudaro kuti maipa makambofamba paipai makakanganisa apa neapa nekuti zvazvine miko nemuko aiwa ini ndakaenda nechiti ndikuda mushonga nawiripo ndekuti ukangopiwa kamushonga kanonzi kumwa kekugara nako kaine mutemo kanopanduka mushonga kana wekuda ukuru kana papurazi kana papi kana papi kana papi nepapi unopanduka kana uri wekugara nako muhomwe nekuti imwe inenge ine mhiko yekunzi usazorare nemukadzi uri muhomwe saka ndepetinokanganisa mhiko dzedu manje ina handipone kukurombesai ndiripo nekubvisa urombo hwamunenge makabata kana uchida kuromba hwakutoendeswa kumwe kuna vanodi zvakunetsa undidana futi zvino isu maitire detinoita basa kana takutanga basa panenge paine bhuku ndirosemary ningi abatwa nenyaya dzake dzakati dzakaita handizve handiti paunenge wanotora mushonga wakabhadhara iko handinoza kudzipa kwako unobhadhara unozviziva here leo kanotora chikwambo chako wakabhadhara mombe kana kuti mari yamheno makumi mangani pachine chakubviswa chinobvunza chiremba kuti uda undibvisa wapiwei ndochitaura nachoti savira ndapiwa zvakare saka ndakukubvisa handizvo unzwana ndo nhau iripi nhau iripo munhu wese anonzi matare munomaziva here uchapinda matare kana maine mhuri yake baba nemukadzi vani kana usina mukadzi uchapinda ive wobatwa ukasabatwa ubuda ivo mochurerwa murunzi ana chainei kana uine chauinacho nzi unacho asi uchachibhadhara pakubviswa kwani unzwanana here ipapo andoda vakuru varipo
wanyasonzwisisa kuti kana takuita toita sei. Anopinda matare. Matare ndo ane zvese. Ningapinda nonzi ningiri zvakati akauzwa unzi zvakati. Itira nyaya mangwana kuti anozotaura nepamwe kuti ndakanzi zvakati. Mai nditakanyora bai. Ndotenderwa kukuudza kuti umuroyi. Menda itendera zini ndotenderwa. Kuti ndakuudza kuti umuroyi zvisingabvumirwi. Akuna chinonzi umuroyi nekuti kuti inotonga nyaya dzeuroyi. Inotongwa kwatiriswa nachiremba machisi basa. Kodaidzwa nganga dzona kuti umuroyi. Manje ndokuudza kuti umuroyi uroyi watauri apa. Saka unoenda kupi ndikuda kuti uyu apa. Unzwana? Kana uine nyama yemunhu toti futi iri papi? Zvinonzi zvinhu zvayo. Ndati pachirumu here isati tipinda mukati umu. Toda kunze sekupi? Hatirapi usiku. Tawana nopinda matare kubva kuseni. Svika kana kutrifu. Handibati zvinhu zvako usiku. Wakachena. Saka vakuru motaura kuti tinoita sei. Tichange tiri parumu ipi, tichange muchitivakira chimusasa cheuswa here, muchaita sei. Wahondo machindayo, daidzai machindano, wahondo machindayo. Daidzai machindano, wahondo machindayo. Daidzai machindano, wahondo machindayo. Daidzai machindano, wahondo. Daidzai machindano, wahondo. Nai muchembe wakasimba upomerwa nenhau dzinotaurwa unodzinzwa here nainzi unombodzinzwa unoti kudii nadzo yodzinza waripi nai mwanasikana vari kupi kunemwe Purazi asi upomerwa nekutumwa wakamboufambira here nai musikuru kuti uzive kuti chii une mhuri here iri pano vana vari pano izvo mhuri iri pano ndiyo saka ndarisa pai vana vako ndiyo unombofamba nawo uchinzwa kupomerwa kwacho ndimbozvifambira hangu sekuru asi kumbotondera mbonofuka mawo machechi ndai ndichingozviudzwawo kuti pane kutakuriswa kakuberekeswa kaushereketwa kureva kuti pane kaushereketwa kekutaurwa kunzi wakaberekeswa mhepo vamwe wozokumara vakukunongedza kuti muroyi wanzwa shona yangu waripo wapwere vacho wavo wanawo yagarapo nhau iripo ndeyekuti we mwanasikana pane hondo iripo yekuti pese pawapfugama kana pawaenda zvinonzi anobuda usiku ndonaye ndiri kutaura ndonzi sekuru ZHIZHA mhondoro yepasi asi nhau iripo ndeyekuti pane munhukadzi akakuberekesa shavi iroro uchiri mudoko
dai uri vakaenda pang'anga unotaka ndoda uroi ndaikutibura netsvimbo asi nhau iripo ndeyekuti pari kunyaya yehombe iripo umwe kwasingagoni kuitsanangura asi mumusha mako mudzinzere kwako mune hondo irimo inonzi yechikwambo wanzwa asi zvemune hondo dzechikwambo murimo pane zvaiitwa chinyakare vanhu vachibika tudoro twavo vachiita zvikaranga wakambozvinzwa here kuti maitwa chivanhu zvemaitwa chivanhu mukati memusha makazobatwa urombwa asi pane varume vairi vakabata urombwa pakazoita mukadzi akabata urombwa asi abatwa urombwa rakateka chaire uvhimi hweusiku asi akakusiyiravo vanakomana wako vari kunzwa izvo wakamboribatwa here dare iro wari kuti ndakamborinzwa unomboenda mega asi uyu mamusira unoudza hanzi namai ndakandisikusina kukutaurira ndakambozvibatwa wanzwa here asi uri kuwanzwa here kuti ndakambozvidi kwawakambopfugamawo wakadii nhasi raakubatwa kuti ndateteguru zvichapapi asiwo wari kubvuma ndakamboridii asi handisi kuti maoko avo aya ndo akabata vhura maoko ako mwanasikana wandinzwisisa asi wakaberekeswa wandinzwisisa wakatemerwa utemerwa wakaberekeswa uberekeswa nezvinhu zvavasingavoni nemaziso enyama wekuninzwisisa kurevayo kuti vanoda kuti wacheneswe mune vanasikana vari pano here mune vangani vana pano hapana here mawakamboenda naye achinzwa paprofita kana pangani paprofita ndakamboenda naye aripo magana neumwe chete akarinzwa here shukiri kuti muritauripo idzi maitaona zvakati aripi mwanakomana kuti akambori agara ako ipapo zikufamba kwamisa dare racho ndaida kunzwa kuti nyaya zviri kuenderana muri kuinzwa here dare hanzi zviri kudii pasi paitaita handipa tinazvinzwa ndiwe watanga zhizha nyaya hanzve asi iri dai iri kunzi takamboridii tati handiwo vakaromba nemaoko avo asi vakarombeswa wandinzwisisa saka urati pane mwinyi dzinonzi dzicheneswe panyama yavo paropa ravo mwinyi idzo dzacheneswa paropa ravo waingopiwa nhombo nemvura dzeunzigezai pasina chiri kufamba ari racho risingaperi chitarisa manje nevana vako wane jambwa vane minyama yekuti wakabata mari dzinongopupuruka undinzwa here iwe chimbobvisa yeti mchana mukabata makwata abati anongoparara asi mari yapinda mugoba chakanaka chidi sei moda kubatsirwa wakomana kuti zvemunobata zvidi zvinzwa napi vana wako wasaite marombo nai mwanasikana zvakanaka zvidi saka dare rero ticharibata zvinhu zvako zviende mangwana chimo mwana utanga kupinda mudare tsanangurwa zvinoitwa zviende kupi pakunongedzwa kwemira nekuti vakutoshandiswawo nevatorwa dzinenge dzazoitika dzinogona kuzorovani ndiwe saka unoda kunzobatsira tombogumira ipapo une mubvunzo here wedzidza rako wari kiwe nai mwanasikana wari kupi masara wangani mumusha asara tu nasisa kwa kwa chinambuya kwa chinambuya irusabe zvino chakadya vanhu vakangochinzwa here kana tamufambe musati machifambira muchichinzwa kusvika pakuchembera kudai mwanasikana usati kufambira kuziva kuti chiri kudya mhuri chii chiri kutipedza chii chiri kukonzesa chii
hazvisisi zvirwere. Pane nhau iripo nenhau irimo mumusha, waninzwisisa. Pane chakadya vanhu mumusha umu, pane chakapedza vanhu futi mwini chamakatadza kugadzirisa mukasiya muchirera. Uri kunzwa here dare rekatezvara kwavo? Vakapera nekuda kwechikwambo chakabatwa mumusha nengozi dzirimo, wanzwisisa. Asi hawana kukwanisa kuti vafambe matunhu vazivise kuti chii kumuprofita kana kuna chiremba anoziva. Vakasara mangoma dzodzo, nhasi vasara vashoma shoma. Hongu kufa murawo wanyadenga murawo waMwari. Asi chiona kupera kwakaita vanhu ka. Hazvisi zvaMwari izvi. Zviri zvamusikiba. Mandinzwa maina baba. Panotoda batsiridzo yakasimba. Imi vairi vasara kana muchizvigona kana kuti uri umwe chete. Zvotoda kubatsiridzo. Cheneso yakanaka kuti zvikufambirei. Mandinzwa? Maisafamba. Machivharwa nei? Vakuru vanoti kana pakaitika chaitika vanorova rinonzi gata, handizve? Kuchechi vanoita inonzi nyaradzo, pamanyaradzo papo uchiona kuti chii chakakonzeresa, handizve? Vaprofita panyaradzi paya anogara nevaridzi vemusha vochikurukura zviri kufamba zvakadai ngazvigadzwe zvakadai, asi imi maingonyarara. Sei? Hapana zvamaiziva. Vakuru vachingonyarara. Saka zvino zvinofamba sei nai mwanasikana? Ko zvino Mutinhimira unombounzwa here uyo unoitika pamba pako makarara izvozvi nababa? Baba ndo vanokwanisa kunzwa shona yacho. Tata usati wambonzwa here pamusoro pemba pachiita muchekechera nekunge pari kufamba zvinhu usiku pachiitika zvinoitika pamusha pako? Ndo Mutinhimira ndiri kutaura. Tati unombozvinzwa here karuzha kanotenderera kachiitika pamba pako? Hanzi kudhara vaiti makonzo sane zvingachaitika pa vaiti makonzo ari kutendera pamusoro. Mazuva anobva wanzwa zvanyarara. Wakagumisisa kuzvinzwa rini? Pane vanhu vari kushanya pamba pako mwanakomana nemwanasikana. Navashirikiti vari kudii? Vari kushanya pamusha pano. Vatamuna uzvinzwa. Mai havatawana asi baba wakambozvinzwa. Aiwa kutinja kwakamboitika ka sekuru paakamboti mukunzwa zvikuitika ndotaiti pamakonzo vakandimusa vakatanzi kunzwa zvikuitika pamusoro pemarata tati apa makonzo akuti asiyakumaisana ndopatakangomusana wepapo sana apa yezvozvo apa vatisatamboshidzwa vakandimusa musi wacho paiita pamusoro pemarata. Hamusati mambofamba here kuna chiremba maiyo muchibatsirwa? Inini nevava ndisana mbofamba navo. Omega ndege nansati. Takura kuti zviri kutaurwa zvimakazvinzwa mega musati mambozvinzwawo nevamwe vanoona kana kuti vanotaura. Zvimava zvekupa pamusoro pemarata angozvinzwa ndega ndisana mboenda kana maprofita kana kun'anga. Zviri chokwadi here baba kuti hamumbofambawo kumuprofita kunonzwawo zveupenyu? Ino maprofita ndiende nekuti vanonyepa vamwe vacho saka ndinoona kuti vangangotitanga chekubata kuna nachiremba pamwe unozoti wasvikapo vamwe vanozikurombesa saka takangona zvese muri kurinzwa here dare? Nhau iripo ndikutaura iri kukonzeresa Mutinhimira neruzha pamusha. Uri kuinzwa? Kune vavhimi vari kutera mai kuda kushanda navo. Wandinzwisisa? Uri kubata shona yangu zvakanaka? Mai vari kuibata? Kune vashanyi veusiku vari kushanya kuda kushanda namai vari kungamidza pai pamberi. Wandinzwisisa? Saka muchipota muchimbomutswa nemudzime kunyunzi teerera mudzime kwako ndiri kudi ndinokunzwisa izvozvo, asi izvozvo wakavharwa unzwa ufanira kuzvidii? Wakakwidibirwa, vanhu wakatsindirwa, wakatsipikwa. Asi kutsipikwa iwe unotsipika nepfuma, unotsipika nemanake kumhuri.
kuti unonga wakavharwa pazvese. Saka unoda kunzi mubatsirwe. Karuzha kakadiya kaperi dai mhuri yako iripo kuti ichibatsirwa futi zvipi nekuti mai avo vari kusimudzwa vachitofambiswa usiku. Saka unonzwa keche saka wakaonekwa kunzi unenge uri kuda kungwarisa boona iwe uchibva wabukilibirwa watsikwa anda kubvunza kuti kwavanenge vachitora vachichida kuti ndifambe nawo avo ini handizvizive ndakangorarawo mambeni handizvizive zvinenge zviitika ndakangorarawo. Munhu wese anenge akararawo kasi kana akushandiswa nokudii zvakafanana ukanzi waiswa chitsinga hausi uchichiziva unongomutswa uchienda kaiswa chitsinga unonosvika unotsika pachiri zvidi zvibaya waninzwa mwanasikana asikana ine mudzimi yako yakasimba unoroteswa kana kunzvengeswa waninzwa mudzimu yako namusika vanhu vanodii unochengeta waninzwa kudaya saka ndati munoda kubatsirwa semati mhuri yenyu iri kure saka muchabatsirwa munemereka saka kumasoya sekumasoya ndovakakwaniti tikwanisa kubatsira inokusvira ihondo chiendai kuti akukusunungura mendo makwereni munokumbira kana muchinge vapumbira vabvuma kuti unamata saka ndikaenda muri muzhizha kuti ndakapera vakasvika ndobvaita sevazvitambira vakati wakumbira ivo vakati akukumbira kuti mvura kuchena kana kwachena tozvika sei tozogadzirisa dare riripo nderekuti une vadzimu vari pauri nezviri panani kwete kuroya wanzwe asi zvedzinza zviri pauri zvoda zvigadziswe zviite basa razvo kana zvichida mavave zvoitirwa mai kuroya kuti kadoro handizve une chivanhu chiri pauri chinoda kunzi chigadziriswa asi chine mbereka dziri kuteera nekuti kune vamwe vari kutsikira chipo ichocho hachifaniri kubuda pauri vachishora mutumbo vako. Mene ndomashoko akataura akati atiombere mwana mudiki. Ini handisipo ndala kutaura zviri kuitika handizve handizve pane zviri pauri tsvami nemidzimu yekwako iri kuda kuita basa apa uchizomirawo uchiita sesi uchirowachi asi zvine nhoroondo zvinonzi zvigadziriswe zviri pauri totaura nazvo tichazvigadzisa pano tichataura nazvo pano tichimira semasahwira wanzwisisa kuti zvinake zvijeke kana uchizvida saka kusunungurwa kuzvichenesa nezvinoitwa zvese dare rechikaranga richipauri remidzimu yako midzimu iri pauri dzimu riri pauri ngarigadzirwe rodzingirwa mweya yezvikwambo iri kuberekeswa mweya yezvikwambo ngaridzikame nevari kuda kudzikamisa kureva kuti mukati memusha muna vanhu vakafamba matunhu vakafamba n'anga dzakavanda vachibata zvikukutu asi vanhu vazvo vakafamba vachibata zvikukutu nhasi vanasikana vachabvisiri kufuma macho vachadorwa kurohwa vachidzoka kairi katatu uninzwisisa mukati memusha kwenyu saka vanhu zvavari kurorwa vachidzoka vari kuitwa mukadzi nekachikwambo kari mumusha roti kamukwasha waninzwisisa kakanotorwa vakanoromba kunonzi kuzambia varomba chikwambo chavo vakachibikira doro vakauraya jongwe rehu wanzwa vakati pano ndopamba kana uchida kuvhima vakadzi vakazara muno mumusha wanzwa saka chikwambo ichi chinoti muri vakadzi vangu saka nhasi ivo pauya dzimu pauri zviri kunzi uda kufumura musha dzimu riri pauri rinozofumura musha tikarigadzira tikaita zvese saka zviri kutsikirirwa nekuvharwa kunzi tikazvigadzirisa tichafumuka wanzwisisa saka zviri kuramba zvakadii saka nhau iripo ndekuti unoda kucheneswa iwe uri homwe wocheneswa wodzikirwa mweya yakaipa inokuteera tsvina dzocheneswa zimu iri pauri rikwanisa kukurukura rozopinda mumusha rochiudza vanhu chokwadi risinga pasisina anogona kurisipika saka zvinotoitwa kunze kwasavira wozopinda mumusha vasimba nekuti ukada kupinda izvozvi ukada kuchinetsa nenyaya iyoyo unotofa atotaura ndisandakamira kuti ndosvika makwera chinoti zvakatonzi muchakwanisana kudika muri kurinzwa dare angambondudze here kuti vari kunzi ari kuda asi ari kutaura kuti shuwa zvemukutaura ndakanzi ndinofana kutofa ndikadaura madinetsi akatoudzwa kunzi unotofa saka isi hatipo nekutsikira zvipo zvavanhu zvipo ngazvibude ivevo vasimbiswa vakutondorova dare hapana chakwanisa kura wakutonyumwa vakatseyiwapo tozati badiya mumusha mafumurwa iwe une chakati unezvidii maprofita hakwanisi kugadzirisa dare rako handi mashori vanoona nekuziva nekuona bati mhondoro iri pauri nezviri pauri zvikuru kupfuura iwo maprofita
Saka nawo iripo anongoti chichidzokera kutsinza umbonopedza chikaranga ichi. Kana uchida kubvamira nechikangomira nechikanga asi kana uchida kumbirirwa kumadzinza kwako kuti uchita zvechechi. Waninzwa? Saka nawo iripo una kukuromba una chibva tunoda kubatsiridzwa nariripi. Noti ukwanise kubvisa mhepo dzinokuteera mwanasikana. Uri kugutska nere ndare? Kana kupesa panzvimbo yekufamba kundoona kuti ndingataka. Saka pano mucharo wako pane kuita kuti mune ngoma here? Dziripo. Saka manake mangwana nenge chirohwa ndizvo? Vanhu vachibatsirwa baba? Kuti muri kuenda here nzvimbo yako? Ko zviri pamuri zvari kuti kudii nazvo? Vanoti kudii? Hanzi chii chida kurasirirwa naye mwanasikana? Imhepo yechiporofita here? Imhepo yeuroyi nechikwambo here? Kana kuti un'anga kana kuti midzimu yekwako? Ndokushata kwazvinoita imi maprofita munoti hanzi munhu ane mudzimu wake ane mweya yetsvina. Sei? Hakuna profeta anoprofita dzinza rake renge risina un'anga nemasvikiro. Asi uye ari kunzi mwei. Ndizvo. Wakambofamba here nehama dzako kuti munzwe mweya yetsvina kuti inopera sei? Anditaura izvinonzi mwetsvina iri kutaurwa pauri ndeemashave emusha kwete zvikwambo. Wanzwisa? Hongu zvikwambo zviriko asi pane dare rechivanhu riri panani riri pauri. Asi kwekuchechi kana vakutaura vanoti hanzi vanoita zvechivanhu mwei nezvinhu. Asi vanouya kwatiri futi hanzi sekuru ndiri kuda chaunga, ndiri kuda musongo wekuti pazare pasowe. Hamunyepe sekuru. Kana mudzimu iri mwetsvina muri kutsvage kuda nachiremba kuda chaunga nemagwevezvo. Muri kuda mushonga yekuti muone stereke yemagora sei. Tomutemera mhino dzebere, tomutemera musoro wagora, tomudika. Otanga kukudza nezita rako uri kusero. Hani? Vaprofita ese ari kutampira akatogadzira. Kana aripo ngawe apa nomutaureni kwakaita. Ane nharo. Tikuda ane nharo. Hani? Kana aripo ombosimuka. Tomupa munhu orova dare nemazita nonamudza kwaakatora gona rake. Ane mhino dzebere, akatemerwa gora. Anotemerwa mhino dzebere, gora, chifembero. Ochifembera, but yambutswa pai. Asi kutibura nari. Anotina. Zvino mwanasikana unoda kunzi ubatsirwe, wanizwa? Uri mwana mudoko, hongu vari kuramba izvi neizvi, kosei vachiramba dare iri neiri. Nekuti vari kuziva kuti mumusha mune zvikukutu, iwo wakutapinda machechi. Izvo. Kana zvakunzi woenda kuchechi. Iwo uri kuda zvipi muzukuru? Todzikamisa here izvi dare iri. Totaura nesahwira uyu anenge achida kubuda pauri. Todzikamisa mweya zvikwambo izvi. Woita zvechechi here? Kuti chiwanhu chacho chigadzirwe chijeke. Tiri kumanikidza zvisizvo izvo usingada nemwoyo wako. Handizvo? Muda zvipi? Hama dziri kuramba. Kowe tsvimbo aripi? Kana ndichitiyo tsvimbo ndikureva murume vako. Saka unokwanisa here kuti tikugadzirire kuti zvidzikame zvisati ukaenda pachechi zvobuda, ukaenda pane vari kuita zvechikaranga paridzwa ngoma zvobuda. Womira nechechi yacho. Zvino unonditsvagira chinhu chinonzi rusero nejira chena nehuku yechibhoyi. Wanzwa? Kuti dare rudi todzikamisa. Toudza Savira kuti Savira apa haana wamiririri. Handizvo? Saka zvaari mwana muduku anozvipedza sei haazvikwanisi. Zvodzikama. Haasi kukuramba bari chimushandisa kuchiprofita. Handizvo?
nepo iyoyo mushandisa kuchiporofita ukubatsira iyi asingacheri mapenzi ndekuedzinza nevari kudii nawe kuita kuvuma asi waramba uyetoramba chirwadza nyama dzake dzichirwadza zimu richingobuda parinodira rinoita basa raro ka handiti wamwe wacho vari muninge mashava vari kushandisa vanhu andekare saka vari kuti muyaida ingogare ngatichishande basa tichipfumisa umwe munhu neurapi upi tichitati ukupuke zvinhu zvako zviende tichichengeta ka mazukuru handizve asi imi munoramba sei munonyachitambudzika mai vanangu ndatenda hangu savira dzikama ndarira kuti chabatwa dzikama mwana mudoko haina zvaanoziva anoramba achirwadziwa ngapedza nini mune mubvunzo remi murume munyaripo munopinda naika mudare mangwana uripo uya apa mushaka imi murume but wakavharwa uvimu wako uri munhu anofanira kuita mari pati dzakatsikwa anofanira kunge achiita mari achitomberwa kudzidza mari asi zvakakwirimirwa pano zvino pandida kuzvivhura ngamambotaura mambondiudze here nyaya ndakatopfeka jira tinengerenyi ndozvandaifana ngechitoita ndo rinonzi reuvimi ndizvozvo mama aya munyepe mama saka yotanzi shisha asi kuona here munyeperana mangwana nda kutiburai vakaromba natokutabura handifani kubata mushonga ndakatouzwa kuti handifani ana vana mutombwe handiopererwa maoko pana mwaro kuomberai maoko ndakachena ndaramiziva handachati nacho akanesavire uvimi remandotobata mari nekuti vakuru vekati vari pari waitwa kapinda musango waiuya nenhoro asi izvozvi zvichavira kufanira kuvhima makwani asi rikasagadzirwa ndiri vhima kwati richavhima wakadzi kurorasirapa ndogara neve angambondiudze here nyaya hapana amai vaiona vakachembere vanozoziva kuti musikanzwa saka tida kuti musikanzwa ipere shaviri tsvage makwati kwete vakadzi mabhega apa ndobatimuda mudara zvoenda kupi mberi ndodarerera pandomubatsira anotaka anoudzwa akaromba mudaro obva ati hana mari ndiri kukutina chete ameno zvako indapedza bhora izvomunhu ataakati hauna mari handitori aya gore rino zvakaibva ndokutorera wozwa mwana zoti hai hatina mari iwe munhu ndobva ndatotanga kutotora iyi ende ukada kuti tatunharo ndobva ndatora zvesaposition kangona ndodarira kumukomana asi mbokunyenyeredza hai papa handirambi ichokwadi ndakatovharwa kune vanhu vakatotora chipo changu ndikutochida kamanje saka ndokugadzirira ndoda kuti chidzoke boi ndombo dzange isukura mari ndada ndoziva batsirei nokuiti nobhadhara wedani mudari manapi handakana chekutanga ngatitange basa aiwa ngoma mbiri ndoitsvaga mari yangu mari yangu vakadzi vanorara nevarume vanoshandisa bobobo vanoshandisa varume ndo vanonzi mubobobo vakadzi vanomuchinzi mupanda vatsuru ndo mubobobo ndo zita remubobobo wavo zvinotoitika kuti vakadzi vanotochiwa varume zviri kutoitika basi rino rese unonzi mupanda vanhu vatsuru mubobobo ndo wenyu varume mune muchiwa
magnet ndo unonetsa varume musana muzuva ranhasi tinotenda imi Drewmas Media makwanisa kutunzirawo sekuru zhizha kuti wabatsire mumwe nemumwe mukati meino nzvimbo, nekuti mukati meino nzvimbo mune matambudziko akasiyana siyana eurwere ari kusanganidzana, kumwe kwacho kuburikidza nekuti vamwe vanhu vanozama vakunongedzana. Inini zvaitika hangu ndaona kunge ndezvechokwadi, ende ndoimba kuti ndezvechokwadi nekuti zvataurwa nasekuru hapana azviramba, ende tese tiri pano tiri kuratidza kufarira programu iyi. Saka tiri kuimba kuti mangwana tichafara, tichacheneserwa nzvimbo nekuda kwekuti tinonangana tichipomedzerana nekufungidzirana, nekuda kwekuti isusu wacho tine tichirwara, vana vachirwara vachifesibuka vachiita sei nechirwere hwani, vana vanogona kurwara varipo kana 10 kana 20 nechirwere hwani. Saka tizoziva ndezvaMwari here kana kuti ndezveuchereketo. Saka kuya kwaita sekuru aridza chatichenesera nzvimbo yedu, asi izvo zvikwenda kuita sekuru takutotya kuti nhasi hamene tinorara zvakanaka. Ndoda kutenda hangu nebasa rabatwa nasekuru mukati mezuva ranhasi, nekuti pana sekuru wamwe wakamboyo panapo akaita zvawakaita bhati zvawakaita hazvina kuenderana nezvaitwa nasekuru avo. Sekuru wakapfeka kushongedza kunoenderana neusekuru. Pane wakamboya panapo kuti vaifamba vasina kupfeka zvokuti taitonyarikana apa taitonyara, asina sekuru avo nezvawaita. Aiwa, tinotenda ndoratidza kuti sekuru chawakaregeswa ari kuti vanofanira kuva vachibatsira vanhu. Ongo muri yeZimbabwe ndicho chirongwa chatanga tiinacho zuva day 1. Ngatichiti sekuru zhizha day 1. Ticharamba tichikupai zvavanenge vachiita, zvavanenge vachibata. Tichataura navo vamwe vanenge vabatwa, tichivabvunza kuti chokwadi here ichi kana kuti kwete. Naizvozvo rambai muinesu paDrewmas Media TV, ndipo chete pamunowana chokwadi chizere maererano nemagariro edu isusu vanhu vatema. Ganda irori rinoreva kuti tiri vanhu vatema. Naizvozvo senguva dzese tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another. LeZimbabwe ngiyathemba libonile ukuthi kunokuthetha indawo lapha siphela kwabhinya. Ngethemba libonile ukhulu lapha isebenzela abantu isenzela abantu amathare tshela abantu ukuthi kunokwenzakala empilweni zabo, endilabo bengayali bekhuluma ukuthi hayi into lesake sayizwa kwezinye indawo. Kodwa into ekhona ukuthi namhlanje ilanga lokuqala silapha, ukhulu uzaqanisa ukuthi esebenze kusasa sibili ngokuqinileyo, so lina lihlale likwazi ukuthi kusasa kebe kukhona okukhulu okuzayenzakala lapho sikhulu yabe sekusebenza labantu bakajani kusebenza labo. Drewmas Media lakwazi ukuthi thina sibuya le ndaba ezitshisa indaba ezenzakalayo ayisizwe phela silitshela indaba ngelikabathi sihamba nje siye ku ground siyebona kwinokwenzakala abasibiza khona thina siyahamba esilonge silama camera kuphela siyafika sisenza umsebenzi wethu. Drewmas Media are taking you to another level. Don't forget to subscribe. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu.